Ile zvakazuri kuita chechi mumba mamai vaJohn Mark vari kunyengetera tinokudaidza Ishe uyai nepano tinokudaidza Ishe uyai nepano tinokudaidza Ishe uyai nepano ani vakabatwa nemabasa Ishe uyai nepano vana vari kutiza kukunamata Ishe uyai nepano takakumbira Ishe uyai nepano maita henyu kune vatakatanga navo vakawira pasi vakadonedzwa nezvizhinji zvikanzi naJohani achirauda zvakazarurwa kuwani zvikati rangarira pawakawa, go back and rise up and start again. Rangarira pawakawira and rise up. Tavakutsvaga anodambura makashi, tavakutsvaga madzimai anosumuka kwete makawanda muchinamatira kereke, muchinamatira gungano, muchinamatira vatungamiriri, muchinamatira kereke, muchinamatira munyika ino ine vana vakuti man, why did you bring us here? And so come to see Auntie. Because says that why you brought us away from the shore. Yes, can we go back, please? You might have to something. Auntie, takutodzokera nevana imichisara zvinoda kumukadzi akasvika akakwana anogara murumbidzo nepuraisi anozoti kana maakupinda mumabhedroom azvo zvivana izvozvo ndinogara ndichiudza madzimai ekwedu kuti kana muchipinda mumabhedroom evana musarege kupindamo, pindai muchingobata muchiramba chamakapanorarwa ipapo muchiraverera kuna Jehovha makabata pane makumbo apo munamata panoiswa musoro apa muchiti Mwari unofunga zvakawanda, munamata Mwari panopfekwa pane hembe dzinopfekwa dzinosiya zvinhu panze munamata makabata hembe muchiti Mwari. Zvinotoda mukadzi akasvi anoziya uya anogara ari murumbidzo, anogara ari mupraise. And when you live like that, mweya mutsvene achitidzidzisa kwakuramba kuti mukaona achipfeka mawigi ari mukomana kunyanya zvichidzidza zvedhirama neperformance munosvika muchinamata muchiti mandichisimo muchinoverera muchichama misodzi. Mwari vanozvinza ini ana mbuya inini mana ana mbuya angu kana muchirera vazukuru venyu vaya zvibatai zvakanaka. Hatidi kuti musura muchienda nawo Disneyland, so basa renyu. Basa renyu nderekuti muvanamatiri. Basa renyu nderekuti kana mazvisiyirwa munogara nazo pasi so muchiita zvinenge zvimini Bible study, muchiimba nziyo dzenyu so muchiimbirira muchitambirira muchinga muchikabikira poriji rezviyo rechokoleti mune muchiimbirira muchitaura muri pasitovi mukuona nhau yacho zvivana zvoziya kuti mbuya vedu ndomuitiro wavo zvoziya zvotanga zvichiteedzera zvichitamba dhansi yedzamuri kuimba imi zvapedzisa zvaakuimba ndijesu zvichitadza kutaura kuti ndijesu asi zvichiimba mazwi akaenda. Basa renyu nderekuvanamata makabata zvaita hana kunosandira imi munenge makabata mumaoko so muchichidaso iye masirwa nemwana muchibebesika imi mirenyu nderakusvika muchibata so muchiruka so chichida so muchichinomatira so muchirecite the sound over this time. Praying for them to be around. Praying for them kuti vaziye Mwari munyika yakaipa kudai. Mazviita madzimai Mwari vanogara soka vachiitira zvakanaka vachisimudza from a level yatiso tiende palevel yavanoda tigoziya kurarama
upenyu hwakavandudzika, tigotanga isu kuchinjika, tigozochinja the world around us. Tigove vanhu so vanoti when we go back on Monday, vanhu vanoti kowa kungoita kamuitiro kasiriko kawo azvozvawaitsimboita iwe. What is happening now? Itai vamiriri, vashumiri, vanamati, kana mapinda dzidzai kusvika muofisi menyu tinamata muchishimata makaibata cheya. Kana muchishare office munosvika muchibata kona, muchinamata muchienda to the next corner, muchinamata muchienda to the next corner, muchinamata musanonoki kurumidzai kusvika pabasa. Muzviite mukata ruzhowa Satanungajaira so that it doesn't trespass. Vanozopinda muvese they will be turned. Vanopinda vakadzikama vakatsaurira. Chavadzikamisa hakusi kuda kwavo, asi nekuda kwekuti tina Mwari vapenyu, tina Mwari vanorarama, tina Jehovha musi kwezviro zvese, mutongi wevanhu vese, muridzi wenyika yose, hanzi nyika nezvese zviri mairi nekuzara kwayo ndezvenyu Jehovha. Tiri kuda the reason a woman who is going to watch like a hawk over their children, over their grandchildren, over their family, over their siblings, over their parents. We want a reason but death. And that's you. We live in praise and worship. Can you imagine what she was doing? Amakungu achisvika ndaimbotaura nedzimwe chiti achingobhanya chidachidzika akapfeka masaga achidzika akanga asingadzingi pane vake chete 2 aidzika vese vari 7 achidzingirira chete makungu achidzingirira nemakondo nemavouchers achingodzinga anonzi mapere achidzingirira zvese. This is what we are called to do for a time such as this. Yes, sir.